wega unochera mvura ko Ruru? Zvakatanga rini zvekuita sei kwewe? Uri sei wachibva watonyarara zvako kuti zi. Nyarara zvako. Sumuka unochera mvura ko handina nguva iyoyo shamwari. Sumuka toni. Sumuka, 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 sumuka unochera mvura. Iwe Odza nyarara zvako, nyarara. Unondinyadzisireko Odza iwewe. Pane vaenzi vangu ita basa rekuzviitira pupu. Iwe ari kundigumbura hausi kuona here we? He? Sorry sorry kuita seko konongoti sorry mama. Ndokumvura here kwari kuenda nhai Ruru? Uyu mwana uyu zvitomuita seiko? Iwe Ruru, ndokubhaketi here koko? Uri kubvunza inini manje kuti bhaketi riri kupi? Iwe mama kuita seko konotaura kuti mama iwe. Nyarara ziva zvekuzviitira pupu wakagara ipapo. Zvino rwendo runo unondiona. Unondiona unonomutsa ame yako vhiniya kumakuva uku. Uri kuzvinzwa? Uri kuzvinzwa here? Ndichatorwara nezvivana izvi. Tandiona zvakadaro ini. Usamwe mvura uchirasa rasa ka ipapo. Iwe Ruru. Ha? Ukurasa mvura noko. Kurumbidzo tora chikorobho. Enda tora chikorobho. Enda zvako. Enda tora chikorobho. Stupid yemunhu. Ya hanzvadzi yangu. Hanzvadzi. Eh, ini ndakuita ndichitekaira. Asi ndisati ndabuda kuenda ndina mashoko makukupa ndati tingosiya ndataura. Sezvo situation iripo uri kuiziva. Chokwadi. Mamiriro akaita zvinhu tofunga uri kumaona. Eh, iwewe sezvo ndiwe wakasarudzwa kuti ndiwe uchava musara pavana. Ndizvozvo. Kubvira pakushaika kwakaita vabereki vechi vevana. Ehe, tarisa kana condition ine mukomana owe. Tarisa zvaari kuti munhu akatyorwa makumbo hapana kana chaachakwanisa kuita pari ipapapa. Saka paakutodiwa kutogwinya kuti tibatsirane, asi ini zvizhinji ndozvisira kwauri nekuti ndiwe uchasara pano uine vana ava uchiona kuti Oweni ari kurarama sei, upenyu hwake hwakamira sei kusvikira pane musikana Ruru, uchiona zvekare kuti Ruru uyu pakufamba kwaari kuita, tarisa kuti munhu haabofu achichakwanise kuona e, anogona kungobuda akananga akadai kana akananga akadai obva anosvika musango obva enda kana pane tsime hapana chaanenge achiona. Saka ndipo pandikunyanya kukumbira kuti especially pana Ruru apa anyatsokusimba unyatsokutarisisa kuti aita zvekuita sei e, pafamba chaadya chese unyatsoona kuti pakamira zvakaita sei nekuti ndipo pane ziso redu tose especially pana Ruru apa. Pane mukomana uyu ehe pake pari nani nekuti kuona anoona haasi kutadza kuona kuti ichi chinokwadza ichi handiti, asi uyu musikana manje ane nyaya. Aiwa ndizvozvo vanzvadzi. Vana tinotarisa musambotya zvenyu, musatye zvenyu, chero inini ndiripo kudai so aiwa musandityire vana ndinotarisa ko vana vedu zveka nevanzvadzi. Nekuti rato dambudziko rapinda mumusha. Chokwadi, chokwadi. Saka takutofanira kutoti abatane up, abatane up toona kuti topagadzirisa sei. Paremawo pausiri kukwanisa kuti ugadzirise nyaya dzinenge dzaitika unondifonera ndinouya nekuchimbidza togadzirisa nyaya nekuti situation yandasiya kuno ndatoziva kuti ndasiya kusina kumira zvakanaka. Aiwa zviri munzeve mhoko. Handiti. Saka iwe mukomana Odha e, naRuru inini ndaakuita ndichitekaira ndichienda hangu. Handizive kuti pane ane chekureva here ndisati ndasumuka ndaenda. Chekureva sekuru chiripo chekuti musazotikangamwawo mukaendawo kuti muchamuzotionawo. Aiwa kwete, ini kana ndaenda handikukanganwei. Pamuri ndipo pane mboni yeziso rangu. Hameno kwauri Ruru. Handizvo chete mufanira kungopota musha muchitionawo. Aiwa handina wandinokurasirai. Charamba ndichidzoka ndichikuonai. Musanyanye kuzvitya henyu. Chero ndasiira zvose kune iye hanzvadzi yangu. Ndiye anopota achindifonera achindiudza kuti kuno zvamira sei. Ndinopota ndichiuya. Chanetsa chatambudza vanondipa maupdate ndinodzoka. regai ndiende musare zvakanaka. Regai ndimboburitsa ndiri kuyarura nditi chidai unozvikuvadza ndisika sapa okay ndiri kuuya muzukuru wangu handisika regai ndimbopusha aiwa ndinouya handiti handisi kumbosvika kure ndinodzoka manje manje chaivo. Zvakaoma hanzvadzi yangu, upenyu tiri kurarama. Mina handichaziva kuti ndichatoramba ndichienda kuchikoro here ini. Haa, zviri kundibaya baya moyo. Chiregedza kuramba uchidaro. Nekuti kugara kwandikaita uku haa zviri kundirwadza, ndichakwanisi kuita kana mabasa chaiwo chaiwo andaimboita kumashure kwezuva. Makwatongotonamata Mwari kuti mainini vakwanise kutibatawo zvakanaka. Haa, ipapo uri kuresa hako. Nekuti haa mazire toita vamwe vana mainini, haa inini hangu hazvina kundimirira mushe. Zvakutongoda kutungamidza Mwari pamberi, zvandisingaoni kuda hazvireva kuti muromo wangu haushande. Ndotongoramba ndichinamata newe hako wonamata. Haa kungoti hedu hatina zoremara hedu muromo, saka tongoti tongopirawo kuna Mwari chete. Asi karumbodyiwa neko pano nhai? Ha, nhai sisi? Ameno soft good. Ko ndiye ndiye amai here? Ah, sitaneta nemuboora isu. Muda kudya nei? Aiwa sobva kandimbopinda kunga kamusango muchimbouya makabatwa kakuhanga chinjinji. Ha? Tagaritaka. Isusu kata tinotomboendera kugame park manje kugame park uko hakusi kupirira zvekudaro musango manje mune magadhi arimo mumozoti haya tokwadziwa mahara saka zvese zvezvika zvokuti unovhima ka ndingakunyepera muri kunzwa mukomale ko iwo mukomale wacho ari kupi? Asi anga achiridzirwa mheterwa here uku? Ndanzwa pedza kunzwa achitidaira mheterwa yange ichiridzwa kuseri uku. Handiye ndokwabuda angobuda nevakomana ngwanimbwa pamwe aenda kumasango unozonga. Achimusiya. Anoenda siya nini? Eh, anokusiya anorara kusvika na 8 o'clock ndonguva dzekumuka idzodzo. Aiwa zvekuti ndarara kusvika na 8 o'clock hazvina basa nekuti inini handakana kutukana naye kwandakaita kai. Pamwe ngoma ali vamukira kuma 4 chaiko chaiko ndopavamuka ndivo vanhu vachitora imbwa vachibuda. Ko inini wacho wadii kundimutsa? Pamunochitika matodzokera time time. Ine zuro ndakanzwa achiti ada kumborova round rake round mangwana ada kumbonokumira mheno kwanga madzibaba wangu atora kuti ada kunoona. Ah, kuti ndokwaenda nembwa. Ko iye shamwari yedu mukati anobvuma nembwa dzake atodawo tese tiri paground tinhu tese takupinda musango ndopaanotobvuma kwete kuti anongoti alfred dzinongomusiya oenda nembwa just like that. Saka uchakuramba ndechekuti ngoma abuda here kunovhima? Ngoma ndiri kufunga kuti abuda ini ngatimirire tiadzi. Ah, but kwete kuti vanonovhima haa nokuti dai vanonovhima ka aa dai vandimutsa nokuti mukoma wangu adondishaya. Ngatichimumirirai ndiye achatiudza kuti anga aendepi. Ini ndofunga kuti kwamadzibaba kwataurwa musi October ndofunga ndokwaenda pamwe atoti aperekedzwawo neshamwari yake nokuti kunomukirwa ka. But iko kwamadzibaba kunerwa nembwa. Ayo imbwa yagara inongotevera kato. Imbwa inongotevera inombodza kuti itoenda. Kwamadzibaba here? Soft unonyanyawo kurarisa kana kuti titi kureba here kwawakaita unorara. Mwe wako haadi zvenungo nungo. Atoenda nobatsirwa. Kami mwe munondite sei? Izvo makanzi nyaya yekureba nyaya yekureba nyaya ikupinda papapa nenyaya yechikadzi. Isu mune matora nyaya yemuriwo, matora kuti nyaya yekurara nyaya yekureba. Kana ndazviitise zvaunoda iye Albert zvacho atombodzoka nokuti mimi makutoita makutofamba inini. Unongoti yeye aenda kuchechi aenda kuchechi haa ndozvanamboenda kuchechi. Kunambokuudza kuti ane round rake raarovawo. Vakomana pamwe munoziva. Eh, toziwana. Asi mimi mbomirai kuti anzi aenda kuno munhu anoenda kuchechi nembwa. Ah, zvisinei hazvo. Regai ndimbofanira kutsvaga tsamba yekuzonoverenga kuchechi uku nasikati nepfungwe kaye madzimai eruwadzano. Matanga nezvechechi. Matanga bhaibheri atete. Eh, Yuhwi. unofanira ka unobva wasvika kasa amai vanozikanwa kuchechi uku katonzi tivhurirei magwaro ayo hauna kana tsamba hwani yawambobva. Eh, Isu muri kutora nyaya yekudya imi muri kuvhura mabhaibheri muri kutii? iyo nyaya yekuverenga bhaibheri inobatanidzwa nenyaya yemuriwo kuti zvinofambidzana. Nenzara, nenzara. Usati nyaya yekudya. Munotora nyaya yekusara iyo dzinobva zvebhaibheri. Saka muti bhaibheri rinoguta here shoko raMwari. Eh, alright, tiverenga pamwe tinoguta. Tuma kanzvadzi yako yandindiyanita zvekubika. Eh, tobika ka but imi machimbotora nyaya yemuriwo. Muda kungodya nenyama. Nyama yacho inongodyiwa musina kuitsvaga. Saka muri kunamatira kupi maini? Chienda kwaZiko. WakwaZiko. Eh, ndokwatonopindira nhasi. Alright. Wasamuita usiku hwese muchitonamata. Eh, inenge iri pungwe all night. Oh. Tikuungana masangano akawanda Oh. dzemadzimai. O madzimai chete hakuna varume vanenge Aiwa, variko. hakuna varume. Aiwa, ha, ndandafunga pamwe. Mafese che inenge iri madzimai kwega. Chine chiri wadhani wadhani pfungwa yemadzimai. Oh. Hakudiwe varume nekuti tinenge tichidzidzisana nyaya dzakasiyana siyana dzemagariro emudzimba, chengetedza dzimba, saka hakudiwe varume ikoko. Oh. Ndosaka ndati inini ka ndifanira kutsvaga tsamba yekuti kana zvikanzi sangano rekwakati tipeiwo tsamba ndinokwanisa kutongera sei kutongovapa tsamba yandakamira sangano renu. Saka imi motogona kuparidza here nemi? Eh, ndoparidza ini mwanangu. Oh. Saka matoonayo vhesi yacho ipapa? Aiwa, ndichiri kutsvaga ka. Alright. Eh, ndichiri kutsvaga. Alright. Ko imi munondibvunza kuti muri kuenda kunopinda pasi mamusida kuenda uko? Aiwa, eh. Tisiyei zvangu. Memo, Komo madzoka Kokurara kurwa lero. madzacho Hanzi chimboswa ndatosvika ndatosvika hangu kare kai. chimboswa hangu munda wangu wemagwere toona kuti wakamira sei. Naiyo mvura yakambonaya iyo naitopiwa kuti pamwe chinogona kumborwa nerukonye kazegore radarika zvisi. garapo kuzorora kandani Ndisongoita kuti zororera cheko. pazambi tora chisuru chenyu Amazini machisiya mamusingazivi ndichadzoka nguva iyi. anomboziva ini Kaka nhaya dzimai zvinonzi afamba apota ha. Aiwa, ichokwadi ko mafamba sei? Ha, afamba zvakanaka asi zvandasvika zviri uku. Mm. Ah, handina here muromo ba. Chii? Ah, vana vari uku vakakuwara. Tsaona kaiyeye yaitaurwa. Eh, iya iya. Eh, kaka, ah, odza, odza. Odza haachatofamba. Ah, Chatochirema chaicho akutoita kufamba nemaoko ndo ato makumbo. kureva kuti akavhunika makumbo e? Ndizvo chaizvo zvitoripo adzimai. Kuzoti iye musikana Ruru. Eh, Chatobofu chaicho. yewe. Nai Mwari. Ah, Avasekereiko kudai? dai Mwari apindira. Ai, inga Satani apinda zvine kwacho simba. kuti titi kuchaendeka here zvichadii ndakutongochemera kuna ivo tete venyu variko ivava Ai, kuti dai vari vamwe vabatwa nemweya waMwari vasazoitira vana ava utsinye. Aiwa, ichokwadi ndoimboti masiya mataura naye mwana wamai. Ah, ndamboshinga nepese pandinogona tofunga ini unondiziva mukadzi kuti ini kana ndoreva shoko handigoni zvekupoterera ba. Aiwa, ndokuzive kuti munoti dyo. Ipapo pane nyaya ndipo pandinongosiya ndareva ndobva ndasumuka hangu ndobva ndadzoka. Nyaya yatondikashamadza. Kuti vana ava ndo life yavakurarama nayo. Ah, zvakaoma especially pane uyu musikana Ruru uyu Eh, ndiye wandiri kutyira nekuti Ruru wacho agara kufamba anokuda. Amai wi. Manje neuko akutoita kufamba ne Ei, ndiye akutofamba naye manje neizvo zvirwizi zvibvoronga zviriko uku iyo nguva ino yekunaya iyi kudai Mwari apindira tagona kuchengeterwa mhuri iyi ndava tingagone kunzwa zvimwe pakati ipapa apa risati rapenderwa gore apa. Dai Mwari vatombotendera ndatombonovaona. Nhai Mwari, ndo mararamiro akuita vana ava. Ah, shuwa mani kana paunoenda pachoka tanzira kuti ungoona cheuwiri chaunoenda wakabata ndazvazve kutoonerana mubatira pamwe asisiri zvakaoma. zvekuti tigone kuregererana kana kuti titi iye ari ega musikana iye ehe ane mari dzake musikana tozviziva asi pamwe pachoka zvinongodopa diki pashoma patiinapo ipapo tongonopawo kana iri sauti teaspoon yesauti iyoyo tongonopawo ndava apa taakutongoitira vana vasiwa. Ah, zvakaoma. Vana ivo vari kumhepo dai vagona kuramba vachichengeta vavhumbamira vana vava nekuti haa Ndabatikana, ndabatikana. haa zvina kundimirira zvakanaka. Ameno ndovimba kuti iye ari kuvachengeta achabata vana zvakanaka. Dai atobatwa nemweya waMwari chaiwo. Ndipo chete chete pandiri kungotyira Pari kudiwa care yakasimba. kuti mwana wamai vangu ndomuziva. Anogona kugamuchira nekuda kwekuona maziso evanhu, obva ati ini ndinogona kusara ndichivachengeta vana ava nenhau yekuti vanhu mufamily vanongoziva kuti musikana wemunhu ane tumari mari twana Kwake. Saka akangoti ini ndogona kuvachengeta vana ava, munhu wese andofara. Zvedu zvaita sei? Zvedu Zvaita. zvaringana. Ndava ane mari apo anogona kuramba achisapota vana chii Aripo. apo. Asi manje neunhu wemusikana uyu. Ah, ngatingozviisei kuna Mwari, ngatizviisei kuna Mwari, pamwe anogona kuvachengeta zvakanaka. Amen. Totongopotawo tichinamata tiri kuno. Uchazvinzwa. Mwedzi mitatu handina kuona yapenderwa ini. Uchaona shoko richasvika pano richinzi vana uku vabatwa zvisina kururama. Aiwa, ngatichiregai kutungamidza Satani. Amen. Regai timbotarisa. Timboona kuti zvinoguma nepi. Ah, alright, regai ndikuisirei mvura yekugeza. Shuwa kana iwo makumbo angu aya kuti akakurwadza yakangoti bhoye zvishoma mbonipa ndimbomati tsavei tsavei zvishoma. Handiti handiri kuzviziva, makanetazve. Ah, ndaita kuneta unozoti makata kakubva uko kumbodai kumbobira marwizi kudai kudai. Ha, zvakaoma. Kana rimene vachizova nguva iyoyo. Handisi kumboziva ini kuti havana kutoendera tiva. Enda kunzwa. Kana ini apa kuti tibude panze pacho tifamba hapana patinoziva kunoku. Ha, zvakaoma kana. Ah, mahwani chaiwo chaiwo. Dai vaitombomirira pamwe vanouya ndakutonzwa kuti hope vavo. Ah, right. Hazvizvi. Ruru. Ndimama. Sindanonoka here nevana? Ah, manonoka. Zvangu nhai Odzi. Kanjani nzara nhai vanangu? Eh, ah, ndakunzwa nzara. Eh, ndakwara. Makunzwa nzara? Ndakunzwa nzara. Ah, shefu. Kumusana uri seiko nhasi? Ah, ndizvo. Handisi. Zvinani. Aiwa, unoita zvakanaka mwanangu, handisi ka? Ah, ndizvo. Eh. Ruru, Ma. uri kudeiko mwanangu? Ah, ndikuda chikafu ini ndatone nzara ini. Tobikeiko? Unofarira kudya chii? Ah, ndoda rice. Unoda rice? Eh. Kuchengeta zvesadza ndozokubikira rice mangwana. Eh, chero chikafu nditori nenzara ndinoda chero ini. Handisi. Ko iwe Odza mwanangu ndokubikira ichi? Sadza iroro bho handisi? Yo, mwana ndinozera ndingodya chero. Aiwa, sorry ndazononoka kandadarika nekwasahwira wangu. Oh, ndikumbira kamvura yekumwa. Alright, mwanangu, rega ndikucherere. Ipwa zvako mwanangu Ruru, handiti? Eh. Eh. Usatya kutaura neni, ndini mai wako, handiti ka? Eh. Eh, good. Abuda. Maita basa. Odza usi kuda mvura? Ah, mama, ndiri Ndikubikirei. nzara ndidi. Ah, ndingamira. Vaiva kubika inguva dikibika handiti? Ndikubikirei vanangu handiti? Manje manje. Yes mwanangu. Umbe wakafoni timbotambawo wedu kana magemu ambonzwa wangu mizvi. Oh, zvino chine moto here nhai mwanangu foni yacho? Ah, shiri yakadzima zvayo hapana chakaipa. Oh. Zvinokwanisa kunge zvingati. Yes. Ruru, Ma. zvino handiti ndakukuwadza here nenzara nhai mwanangu? Ah, ndatone nzara ini zvekuti dai ndaiona handiti dai ndatobika. Ah, sorry zvako handiti. Eh. Ndinopedza kubika manje manje so handiti. Manje manje ndinenge ndapedza. Ah, mutachi ndizvo mwana ndakuwa nenzara. Handiti bika inguva diki diki. Handiti ka vanangu? Ndozorikodhesha ndindakanyogora pagara. Oh. Aiwa, alright. Odza kutokomplaina sadza isadza zvenyu mama imi. Rega ataure ka nhai Ruru hanzvadzi yako iyi. Anonetsa uyu. Ha? Ah, ndakuwa Ndikubikirei handiti? Eh. Ehe. Rega ndikokuisira mari yako kugeza handiti? Ah, ini ndazogeza ndidi. Nei Odza mwanangu. Vanokugezesa Odza. Mai Odza mwanangu. Handiti unofanira kuti tiugeze kuti miri isimbe? Ndazvo mama ndidi. Oh, saka ndozokugeza mangwana ka? Aiwa, alright, ndokugeza mangwana. Ah, mama kana zvakadaro neniwo ini handichatogezi. Nemi futi nhai asikana? Ah, imi muchiti Odza asi kugeza. Aiwa, ndokugezesa mwanangu handiti? Naodza futi ka. Zvino dzakati asi kuda kugeza. Ndikuda kugeza. Ah, nhai vanangu. Zvino munoda kuti ndidii nhai vanangu? Ah, ndizvo Handiti. Aiwa, rega ndikubikire vanangu handiti ka? Eh. Eh, rega ndibike. Ah, ndazviti zvotogeza nambitomboda. Kune nyaya yei? Ah, ndinzwa kuti mburi kumuka. Ini kugeza ndandichida but iwe hanti wati hausi kugeza saka handichadewo. Ah, foda ndigeze. Eh, hanti iwe kana usingageze ke ndogezerei? Ah, manje munhu womusikana ke iwe. Une basa rei? Ah, alright. Ndikuti takuti Alright. Sadza racho rinenge rine chiiko sadza racho? Ah, ko blaz maswera. Ah, mfana wangu ini ndakanaka mfana wangu. Handiti? Ndaswera zvakanaka zvisingaiti. Ndachikutsvaga ikakuseni kwesoko chinguri mangobuda mhaka rambondiudza hamene kuti kunonokomuka kwandaita wena. Ah, ukona mfana wangu. Eh. Ha. Hameno mhepo dzacho dzinenge dziri kunyangwa zvisingaiti. Ndandatombomukira kwamadzibaba Bhando mungo zvekuti ha ndikakutaurira kuti ah ndikurondwa mfana wangu. Oh, Ndikurondwa. ndachiti momsa uri kunyepa ene pawataura nyaya iyoyo. Ah, ukona kuti chii mfana wangu. Momzi ndanga ndatovaonesa, ndakavaonesa nezuro. Alright. Eh, ndakaonesa nezuro ndikati ah mangwana makuseni ndichangomukira kwamadzibaba Bhando mumwe uchi ndimbonobatsirwa batsirwa kuzi ah mhepo dzacho mfana wangu ka. Ai ndikurondwa. ini. Ko blaz mamuchiziva here kuti kumhiri uko kuseni uko pamabuda paipai kwadzingidzwa nhoro ka kumhiri uko. Nhoro? Chokwadi. Kumhiri kwagananzara uko shamwari haa ndaona vanhu vangadzingidza nhoro ikokoko. Ko mfana wangu wadii kubva wamuka wabva ungoenda ikoko? Ndosatondimutsa kandanzwa ruzha ka. Ndichisvika pane mugamu uri apa apa pamhiri apa apa. Ndopandaona iwe vanhu vakawanda baba. Urozoti nhoro iyoyo ka yangoti ichijamba kudai soka ichijamba mukarukova kudai soka. Ah, ndichiona baba pane munhu anga ari muzasi maiso wabva anoriwa nechiapa apa padumbu mudhara Usadaro. ichibva yanowira pasi. Eish, apa ndasara apa. Apa. Apa ndasara. Apa ndopanga pachida inini. Unozviziva wani mfana wangu. Ndiri hombarume mfana wangu zvaunoziva iwe. Sanini ngoma zvandiri kufunga kudai soka. Eh. Iko kumhiri kwagananzara kumukobaka. Eh. Tombogaya totomboenda ikokoko. Tatingambotadza umutso yedu kanhoro. Ah, mfana wangu ka. Unoziva kuti kwagandanzara ka. Kune mhuka dzakawanda plus sango racho ihombe. Tobva tapfuura nekunonzi kwamukezi kuseri kwekweku. Sango racho ihombe mfana wangu. Plus tikapinda musango ka. Ah, titadze kubuda nemhuka mfana wangu. Unoziva kuti ah hombarume paimire mfana wangu. Ah, todzoka nenyama. Ya munyepe nokuti nini hangu pandamuka kuseni kuka. Eh, nhoro yange yakakura iyoyo. Kwero demo rako iri wanga warodza here mfana wangu? Wanga warodza here demo rako? Ah, tori boy. Zvekutema nyama toti ngabva titange tikutema huni. But harisi kumboratidza kuti wamborikwesherawo kana padombo kana pachii. Zvitata musango kana iblaz. Aini zvandotofunga ka. Ndezvekuti tofambe fambe nokuti zvaizvezvi hana yangu haisi kugadzikana izvozvo. Uri kuona kuti mfana wangu zvataura kuti kwakaonekwa nhoro ka ah ingambobudi iri one cause nhoro kunoku hadziwanze kuwanika wanika dzakatobuda mugame park dzoona kunge dzakabuda dziri kana 3 kana 4 zvekuti isusu tikavhima ka mfana wangu tiri 2 tikaenda kunovhima ka ah kunyange tikaenda masikati kunyange tikaenda usiku ka hatishayi one yacho mfana wangu Nekuti nhoro yandaona ihono. ihono Saka zviri obvious kuti panowanika hono hapashaika hadzi. eh haibudi iri yega ah itadze kubatika tiri 2 Ah, nyangwe tiri two, but panofanira kufambwa ka, panofanira kufambwa. Kumhanywa chaiko chaiko. Andoziva ndosaka ndakuzoti tichingobuda togona kutosangana naye tichangobuda iwe hauna kurodzera demo rako hauna kana mborirodza kana padombo zvapo Handiti musango mune matombo here? Tinongorodza musango imomo. Eh, torodza musango but apa uri kuona chichii mfana wangu hapachadi demo rega uri kuona pakuda kuti tikatorawo nepfumo totorawo kana nebanga mfana Kana wangu rekeni chaiyo. rekeni inoita futi mfana kozi tokunongosangana kana neshiri vana gwenhure vana todzo vana chii mazizi mfana wangu ndakambokuona unofarira zizi ke Nemukoma ndofarira zizi pazvese. Ah, mfana wangu ah, zviriko Ko izvi zizi rinodyiwa here? handachingotaurawo hangu ndachingoti kuda pamwe unofarira mazishiri mazihombe Zizi here pazvese naye mukoma. Ah, mfana wangu apa ndingoitira kuti tikapinda musango kwa toona ngobata nyama hombe mfana wangu Aiwa asi counter ibvisai zizi apa. Pazizi bvisai. Anyway, amai vangu vaudze here kuti ndozvinhu zvatiri kufunga izvi. Ah, mama ini ndandatovataurira pane pandingazoita zvinhu ndisina kutanga ndataurira mama ere Oh, iwe uri kupiwa natombovaona panze apa. ndavasiya variko kuseri uko varimo mumba mukati umu Oh. Eh, hanzvadzi yedu yanga ichitosuka useri uko ndikangoti hachi tofanira kumboonesana tiri pedu tega sezvo unoziva kuti haa mfana wangu ndokutemba wakura mfana wangu Kana ungooneka chete zvinhu zvakanaka unono. Ah, But waifanira kuvaudzawo nemumwe mutoo usiri kuti unovhima because kana uchinovhima haufaniri kutaura kuti unovhima nekuti hausi kuziva kuti zvakufambira zvakamira sei. Ah, chinoitika uri kuona kuti chii mfana wangu kusina mai hakuendwi mfana wangu. Saka uri kuona kuti chii? Tofanira kungobuda taoneka kuti tiri kuenda kwakati. Isu hatingataure nhema ka kuti tiri kuenda kuzvimoko ka. Isu tichienda kunovhima. Ukuona mupfana wangu? Aiwa, ah, pane chakaipa. Saka paunonitiza ubuda buda ukuita sei? Apa dai ndatofamba nokuti nini kungoona chi eh, kutononoka. Toenda ka mupfana wangu. Kutononoka. Saka ngatitore ka mapfumo aya echi nemapanga aya andachikutaurira. Munonotarisa ka umu umu ndo mamufanira kutarisa maturusi momo. Alright. Eh, nezuro ndiye ndakakanda banga futi rine momo umu. Ndosana nechi apa apa. Ko ranga riri kumuti uya uya kumuzhanje uko nezuro wakatorere pfumo riya Zvese tanga ndakazvisa takabairira. panzvimbo hwani mukoma mamuchina zita kumira sa panzvimbo hwani zvirimo umu. Alright, aiwa mira titori ha. Haisi danger. Mira titori. Mana mukuita kunge musiri kuda kuti tiende ngandeika. Aiwa toenda ndakudza kuti hatimbotadze kudzoka nenyama mfana wangu. Mufu wacho ah, mwoyo wangu wai Mhofu enda kupi kumurume vachine rimwera mamusisiri Mhofu Mhofu aripi ku Yezo. Nemimo. Yeah. Yezo. Kadzakakwana. Ndianiko? Ndianiko ari kudai? Nei, uri ndiani ndiani ndikutese? Ndochiko chakuita muno ichi. Mhofu mauya. Mhofu ndibatewo ruoko dai ndotoita. Ah, get out. Basa rako ndibate ruoko sei? Ndochiko chakuita muno. Zvakatanga rii izvi? Yeah? Wati? Ukumwa bhule mazuva ano. Wati wakabva utsvene iwe. Hausiri pangozi here? Naiwe, iwe, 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 iwe. Wakakwana here iwe? Wakakwana? Uri kuita? Uri kuita? Uri kuita? Ndati uri kuita ini? Nditaire. Ndikutamba redhiyo ipa. Uri kuita iwewe? Aye, munongotovhunza nemazarese munonge ndikuita chii baba baba munondorera chii apa mo Inenge ngozi chete. Iwe wenda unani kushandisa here? ndipe doro rangu. Iwe, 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 iwe. Wakakwana here iwe? Ndipe bhaketi doro. Iwe, wambopiwa ndorero kuti uda bhaketi dorutsa? Eh? Wambopiwa ndorero? Chii chingona zvanetsa iwewe? Mhofu mama wadzoka Taura zvakanaka, taura zvakanaka. Uri kukakamei? ndibate ruoko. Handisi kukubata. Iwe, wakakwana here iwe? Wadzoka murume wangu ndanjikufunga. Undifunga iwe uchimwana. Dzingatorimo dzakanyatsokwana chechedzo. Ndandichaya hope mhofu. Saka kumwa doro rese ndozvororiwa nehope. Mazuva ese unombowana hope sei? Hei! Ndati mazuva ese unombowana hope sei? Mazuva ese unomboona hope sei? Mufu. Ndoda urare. Asi pane chiri kunyatsokunetsa chii chiri pamba panapa iwe? Chii chiri kunetsa? Maenda kupi apa hamugare pano me muri kubasa masvika muchipfuurira muchienda kupi mhofu? Saka uri nanaenda upi iwe? Zosvikira iwe kutora doro rese remunhu wemukadzi kusanganisa kuti black label, kuti zambezi, kuti skadi, kuti ha! Iwe unoshandiswa here iwe? Iwe unongotora kachikwambo cheko cheko iwe. Wati uchi right right iwe. Yeah? Dzisiri dzakanyatsokwana chaiye kunyatsokwana 100% kunyatso dzako 5 cents dzakakwana iwe. Mhofu nditorewo bhaketi da kuita I think pane imwe plug isiri kunyatsoconnecta zvakanaka. Mhofu ndapreswa neweti. Wapreswa neweti napupu neweti napupu neweti wamwa doro nandi newe. Nandi newe wati mapupu mweti. Mhofu wacho. Yeah? Yes. Dzinyatso right right. Mhofu kanditorewo bhaketi. Hey, iwe, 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 iwe. Unorutsira pai? Eh? Chitozvibata. Kungoona kadrop kari kubuda mudumbu. Andi wamwe uchiti uri uchiti ndiwe unozvigona stereki. Chava kuwanga. Muridzi webhawa. Wakazvita uri kajojo tengi. Uri kajojo tengi keyo. Asi unochiichiwanyatsokudzeyo wako ushingi ndehwei varume vazhinji havazvigone izvi zvawaita izvi izvi zveku ameno izvi toiti chi izvi zvawanditamba munomu izvi chii ipapa wakuhuta manje papa wakutonga huku kanaiwa manje Mukunda kupindwa nechando ndibate. Saka unoda ndikuite sei? Unoda ndikuite sei? Anya wabike imba muno miyo. Zvakaoma je unononzi kuzviroora chimwe. Zvakaita uko. Iwe, iwe. Zvako zvakanaka mhani iwe. Toziva zvandiri kuita. Kutonge ndakaroora nguruve inzwa zvariri kuita. Nguruve. So, ndochii ichochi? Pacho unopererwa kupererwa kutoti mukadzi kutoti murume naichanzwisise. I think ndakafekwa chii. Ha! Haa ndichambovafonera kumusha kwacho. Vofonera tete vacho cheche vaku ivavo vanonzi vane dzinotacha dzisingatori mushe ivavo. Andova ndakutombo izvi. Ah, ndosvika kupi ndigare nemunhu akadai. Chico. Chi. Hanzi. Taura neni kana imemo. Eh? Mudomo maita ki. Murwadza. Kuti ndokumurova kwandaita. Sina ndambonyanya kwaje. Ndangorova kufesi chete wa. Chiiko chii? Ita somukadzi wangu. Rara nedumbu. Rara nedumbu. Rara nedumbu. Rara nedumbu. Sorry, sweetheart. Sorry. Rara nedumbu. Rara nedumbu. Rara nedumbu. Rara nedumbu. Papi uko. Chii? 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 Toda otsamira here? Mira. Manje ndakamira zvoita sei? Hmm? Chi. Oh, finish. Chinyarara. Ah, zvadhakwa. Imi sikerenji kani. Ah, finish. Wazazvisvika. Waitei ya? Chii chawaita manje? Aiwa kani. Chii chawaita apa? Chii chawaita apa? Haunonyeba. Hatigare tese chete. Yo, ye. Wangochirinwirei? Wangochirinwirei? Munhu wemukadzi kubata gura six pack. Usanyara kwacho. Aiwa. Wena kuti urare pane izvi azvikonzeresa ndiani? Azvikonzeresa ndiani zvinhu izvozvi? Azvikonzeresa ndiani? Azvikonzeresa ndiani? Usangosvipura svipura zvenhema apa. Ndinokutidibura izvezvi. Une zviri kundifadza. Izvo musoro wangu watotendera handichatoziva kuti ndozvanga uchinwira doro izvozvo ndozvanga uchinwira doro ndozvamakaudzwa kunzi yei kwamunoende munovasenzesa varume stay munovashandisa chirara zvakanaka chirara zvakanaka ndichakutova chimbotanga warara ndozvakutova iwe uda kutoudzwa nesaini yekurara kuti rara wakadai rara rara ah, sorry mukadzi so so chirara chirara mai mwa chirara Tsvaga zvimapiritsi kuita seiko? Ndichatoziva, ndichatoziva zvekuita. Maguta here vanangu? Ai ndaguta ini mama mheno odzo. Oh, ko odza mwanangu waguta? Ah, mama ndaguta ini changopa mvura chinoda mvura yekumwa. Alright. Ida ndikucherere mvura. Odza kunyarara kwaitikeiko kuda? Ah, kuna varume kutongokurwa kurarama wobva yakwaaita. Ah, zve zvakaoma. Zvichaita kana mwanangu handiti? Zvichaita. Oh. Ah, ndikadza kuipedza mama mvura iyi. No. Wazvimbirwa ka mwanangu? Ah, ndagutuka. Dai waita zvakanaka ende nhasi wadya zvisingaiti. Mashinguyeni. Eh, ruru mwanangu. Mama. Ndakutsvagira stick inonyatsoita mwanangu. Iyo yaichaita. Oh, ishi. Ai, ende iyi hombe iyi. Hairema handiti? Ha, ine kaweight zvayo but Asi unogona kufamba nayo handiti? eh, iri right. Ah, matogona mama. Ine maita basa mama. Ah, uchitendeko. Ndakutonzwa kuda kutofamba izvezvi. Sure. Eh, Ah, Imboitesta. shame, shame. Asi haisi kukuremera ka? ha iri right. Ah, good. Hai. Ndafunga Sisikiawo pano. Eh, Rogoi. sawira. Ai, zvamotataura muchiramba makagara kudaro. Vemakore, vemakore. Kana makumbo acho ari kumboda here asikana? Injava Kugara nhai. pasi here nhaimi wedu wee? Fanziko. Zvakaoma asikana. Ko kurova kudaro muchambosviki kana kwedu. Aiwa ndichauya asikana. Makadii? Ndichauya. Tiripo makadiwo. Makadii zvenyu? Tiripo makadiwo. Kuri teko kumba nhai asawira. Ah, kumba tiriko sawira. Ndimatitsika kudai nezuva. Ndatirege ndiuye ndione kuti munhu chikumuti kuti asauyawo kumba kuzotiona chii. Eh, ndine basa revana vangu ava asawira vari kungoona apa. Basa ripi ko nhai sawira vakomana nevasikana zvakura izvi. Kana ndakada kufamba ndinovasiira ani nhai asawira vana vangu ava. Kuvasiira? Musikana uyo aone uyu wauri kuona uyu. Uyo mukomana uyo haafambi uyo asawira. Kana ndakafamba vanosara nani ndingori ndega ka pano pamusha naye asawira. Ukureva ide here sawira musikana uyo aone iwe. Aone ba uyu. Sadare iwe. Aone asawira zvakaoma kani. Chimuti oh, zvaritori bofu. Ayaya zvakaoma. Saka mukomana uyo uti akatorara pai. Haafambe paari ndipapo kufambawo zvimwe zvekungogweshawo izvozvi zvaasawira zvakaoma. Inga zvakaoma nhai sawira. Zvakaoma sawira ndosaka muri kuona ndisiri kuwanika wanika mazuva ano. Ko hanzvadzi yako imwe iye iri kuita nezveiko yaidi kumbotorawo wani manje wobva wapiwa zvirema zvese zviri zviviri zvanzi kudii? Asawira musataura muchidaro asawira. Ava vana vangu ka. Nhai mungabva titi zvirema tichinzwa kudai here nhai? Aiwa akandataura handiwo aone. Aoneke anoona here? Kusaona kwangu inobva ita kunge mhosva nhai musadaro. Inga zvakaoma. Musadaro mama, hakusi kudawo kwedu uku kuita zvatikaita. Zvakaoma. Tori nebasa rako pano yoke. Ah, ungambofambi shuwa ungafambi uchiendepi? Boki. Yafambe. Iwe utoripo munhu pano ha. Mama vabvepi kuamai ava nhaimi? Ndovasavira vangu kava ndaitaura vaya ruru. Eh, ndovasavira vangu ivava. Ah, sawira wenyu mama. Kupiko kungotaurawo kwanasawira unoziva unhu hwanasawira vanongobvuka vanongotaura. Musambovatedzera handiti ka vana vangu. Ah, ngasadaro. Tikuru vanhu wenyu mama. Aiwa musambotya vana vangu handiti ka. Musatye ndinema handiti. Ah, mama ndikumbirawo mundibate hangu ndiende kutoilet. Ndoenda kutoilet mwanangu. Eh. Alright. Ega ndikushongodzira. Ega mwana wangu aoneka uyu neasawira. Zvaritori basa. Pane paangaenda ega kutoilet here neasawira. Ndosaka ndiripo ini mai vachimira mwana wangu. Hey, chimira po, chimira po. Zvimasawira mukagodotaura muchitishura mukurevei. Aiwa ndinochengetadze. Kungokomenta chete. Mafambiro akakomema. Aiwa, iwe waita mwana mudiki vasara nasawira. Iwe unyarara. Nesawira, nesasawira. Murume wangu mbounzo. Asi mwanangu wodza wazviitira? Nditapuku mukuru wake. Mashem, tora handiti. Yuhwi, nei Mwari, nei mitogara tiri muno mukicheni. Mukicheni here nhai akomana? Zvinasawira uye mundibatsirawo kana. Mama. Tsvina here kana? Mama. Sorry. Zvinondoita. Mama imi. Yes, Ruru. Ndadzoka. Mira, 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 unodonha ndizi. Mira. Unoenda pano. Uya uku. Mwana uku handiti. Eh. Kuone uku, uku uri chirema Unozvinga mumba munzi. Mira. Inini ndakuonera. Haiwa kana achagare zvemuchioneka. Handichagari kana. Sora nditi. Unopora mwana. Oga wadi kuudza mama usinozviitira nhaimi. Shingirira Ashawi, chindiperekedze unozochiona zvirema zvako. Mira ikanasaura zvino ndichasiya mwana akadai. Rega ndichivaburitsa vanditi. Rega ndivaburitse ndinodzoka. Ingosvika kunze kweyadhi ndobva ndadzoka ruru andisika. Eh. Eh. Makasike kudzoka. Ndinouya mwanangu izvezvi so. Amai vangu vari muno. Aiwe, anotaurisa. Mwana wavo wakashata mai ivava. Kuti kana kuchechi vanoenda mai wewe. Ameno asi wazonyanya wedu wee wazviitirei varipo. Ah, zvinowanika shamwari. Dai wazoita vaendako. Amai ndovhara. Zvino pabuda asanhuwirwa mwana mai. Vhara. Ndakuvharawo mhino. Vanouya manje manje. Ah, zvakaoma. Alright. Asi nhai Sawira. Saka ndoreva kuti ndo magariro auri kuita nevana vari kumba nezvirema zviri kumba. Sawira zvakaoma Sawira. Haumbofa wakazvinzwisisa Sawira. Apa watoona apa uyu ari kuzviitira uyu ari kuenda kutoilet uyu ari kutaura zvake. Zvinondoita sei aSawira? Aiwa. Zvino ndakavasiya vana vangu ivavo zvinofamba sei? Chisikana chiye Simba chakura ivavo. chiye chikomana chakura chiye. Iya izvezvi zvauchatombowanike kana kuma kurodzi kwese kwatinonoita nyaya hausi kutombowanika vanhu vakutokubvunza. Izvezvi waonda. Zvinoonda ko Zvino nhai aSawira ndingaenda kurodhi ndichisiya vana vangu here aSawira? vana vako chaivo chaivo. Vana vangu, vana vasisi vangu, vana vangu. Ah, Vana vasisi vako sisi vako handi vakafa. Aiwa. Iwe usati wazvara. Tamba usikana usati wazvara kudai. Asawira ka. Hazvina kunaka, Asawira. Zvisiye. Ndichisiyirani, ndichisiyirani. Vanosara vega uye uye. Bofu iwe usati wamboona mamwe mapofu anongobika wa. Kubika chaiko kuchera mvura mugodhi cheche chirema chombosukawo maplate. Aiwa. Iwe wombozorora. Hazvigoni kana inini ndichiri mupenyu. Hazvigoni asawira. Zvinoda kuramba uchibata tsvina yemwana mukomana iwe kusvika rini. Ndinotobata. Zvino ndakasabata ndiani anobata? Kana mumba macho mungagarike. Kweye anenge achizviitira kuti aite sei kasi anotorwarawo nepfungwa futi. Zvinobatwa kane mudumbu ko kumhanya anogona here kana kufamba? Makumbo akatyoka akakuvara. Kufamba ndokuya kwandakudza kuti anoita zvekungogwesha izvozvo. Zvekutoti kuti abude kubva panga akagara paya kusvika kudhowa anotoita 20 minutes. Ine ndiri kutokuudza zvandakuudza ini ndiri sahwira wako unoziva kuti handimbofa ndakakunyepera. Siya vana vai vai vari vega. Vaitise basa makuseni mumwe achisuka mumwe achitsvaira mumwe obika. Mapofu mangani auri kuona ari kubika iwe? Mapofu mangani? Asasahwira asi Rura akura uyu. Akura ndozvandiri kukuudza iwe unoswera wakangoti gwezhe izvezvo wakasingachizambi. Kutoita chimbuya unowanikwa nani uri mumba nezvirema. Asi ndaonda handizi. Watonda ndikutokutaurira. Kwazi masketsi angu mamwe andaikwana ndikuona kuti achakwana kena. Ungasimba nekupi? Uku uri kuti wapedza kubata zvirema usa uri kutodya kumba uko. Nodya zvangu zvino. Nangu usandipakurire chikafu chako. Hey, we mongo uchibuda mumba mako muya. Nasawira makaramba chikafu changu mm, naye usawira hwacho unosimbiswa sei kana mimi muchiramba chikafu changu naye. Aiwa kana ndichada. Ha? Sawira sino uya ano uya anoona kaodza uyu. E oza anoona. Yes, maoko ake anoshanda. Anotoshanda. Makumbo chete ndo ane problem. Saka uri kunetseka nani? Zvekutoti patinobuda chienda musangano anofanira ndofanira kutodzoka kumba zvimwe zvinhu zvatoitwa. Zvatoitwa. Zvatoitwa unozvara sei apa una kana izvezvi zva mufesi wako aitwa kubvunza kunonomuona sei izvezvi mumba mene chinhu watsvina. Aitondibvunza. Aitwa kubvunza. Kwamunondiudza wani? Aiwe, ndokuudza sei? Ah, ndokuudza ah. sei mazuva ano ungoswera wakarinda zvirema. Kunda ndichimbobuda here pamba pacho nhai masikana ndaivasirani. Ndatokuudza zano iwe chienda unoita zvandakuudza. Shuwa asi ruvakura kauyu. Ruvakura. Atokura. Ah, Chautofanira kutongosvika uchiita Eh. uvape mabasa ekuita usitori ari busy. Handiti? Aiwa asi zvekuzoti busy mai but vanofanira kundibatsirawo batsirawo. Ukubatsira chiiko watoshanda iwewo zvatokwana iwo nandiwo mai vavo ngavakushandirewo zve. Ndega ndigofunga. Funga nezvazvo. Wakaita zvekutamba. Funga sawira. Aiwa ndosaka ndichikuda sawira wangu unondibatsira iwe. Wazotozviona. Kuti uchindiona sawira. Kuuya ndouya sawira. But kuchadya mumba mako handifungi kuti ndichadya anything. Aiwa ndogadzirisa sawira. Ndinogadzirisa. Iye murume mukuru hafanira kuzviitira kauyu. Moyo wangu watomira. Aiwa sora sawira wangu ndogadzirisa handiti. Ndosaka uripo sawira wangu. Nyaya yako yekuzorova manje haikona kudaro. handiti? Chienda unoita zvandakura. Aiwa woraita sawira. Ah, ndopamuri nhai amai. Eh, amai. Ko muri kufungei? Chii? Ndachimbosuka maplates panze apo. Wagadzika pepe muriwo ndiko. Eh, ndagadzika. Ko chiko? Nezvinhu zviri kutongondinetsa. Zvei nhai amai? Chii? Dzoita sei? Zvakandiomera. Ko chiiko? Nyaya iyi yakazondiparira. Ipi futi? Yakaipa muviri pakabva kaiya dai ndakaziva ndisina kumbomwa hangu doro handaimbozoti kuti ndopazvichandisvika tariro. Asi baba vari kunetsa nhai amai? Ah, mumba mangu hamuna mufaro. Yazoramba ichingoenderera nyaya iyo yedoro. Apa chiri kunetsa. Hanti wakanzwa doctor vaya vakati tichatoverenga makore akati wandei kuti ndizobata pamwoyo. Ndomuudza kuti kudii mwana uyu murudzi, ndomuudza kuti kudii. Haa ipapa panonetsa amai. Munitsanangura sei nyaya iyi? Zvakaoma ndiri kuita kuremerwa ipapa pamba macho handiri kuona kuti ukamupa chikafu haasi kudya. Mubedroom macho ari kutora gumbeze ari kurara pasi ndiri kunyatsoshaya kuti ndoita sei ndozvibatanidza sei. Mukuona kuti shamai inyaya iyi musaswere muchinetsekana nayo. Aiwa pane zvandichaita inini. Ha ita serious Tariro inyaya yeiko? Chokwadi amai aiwa iyi nyaya isirai maoko mangu muone zvandichaita amai. Musaswere muchibatikana muchishungurudzika nenyaya iyoyo. Zvinhu izvi zvinowanikwa muupenyu amai. Zvekuti ini nemurume wangu tichagara tichifara here? Aiwa imba yenyu ichadzokera semugariro wamakaita kubvira kudhara. Ichadzokera amai. Ichokwadi here ichi nhai Tariro? Chokwadi sirai nyaya iyi mumaoko mangu. Ukadaro moyo wangu unomboita kakunyevenyuka unoda kumbonyatsobatanidza chii nechii apa. Aiwa imimi chingosirai nyaya iyi kwandiri chete. Muchazoona pamberi apo kuti zvinhu zvichanaka. Asi pawadai kana remanheru rinodya. Aiwa sadza idyai amai. Sungunukai pamba ndepenyu. Sunungukai manzwa. Asi zvakaoma murume uyu haasi kana kufara kumuti mamuka sei haasi kana kundidaira. Pasina marriage apa. Aiwa vanokudairai amai. Inguva chete. Ah, handisisina hope. Aiwa vanotaura nemi amai. Amen. Ndakusira maoko mako. Aiwa sirai nyaya iyi maoko mangu amai. Ndichaita plan yandichaita. Dai wandibatsira. Aiwa ndinokubatsirai amai. Because pandiri pari kupisa zvamaimhange. Aiwa musatye zvenyu. Musatye ndinomira nemi. Ndichamira nemi amai. Dai zvadaro. Aiwa musatye. Chiitai tinde tinotsvaga huni. Hatisi kuenda kuhuni here nhasi hamusi kundiperekedza here nhai amai? Ndokuperekedza ndikaswera ndiri panapa ndingangoswere ndakarara. Sezvamanga makaita apa makabata rushaya zvinobuda here pamusha Unoramba penyu? uchifungisisa. Aiwa musafunge amai handei kuhuni. Toenda kuhuni. Aiwa ndiperekedzei kuhuni tichitaura nyaya. Iye Mary anonoka nhaimi hanziiko? Ah, ndikasomboona ona akanyika kasi mwanasikana. Amene kwasahwira wake kwaenda ikoko. Apa tinoda kuda kuti abike sadza. Muri kuenda musina kudya here kuchechi? Ah, ndinotobva ndadya zvemberi ungazvizive. Ah, Eh. zvakaoma. Abva asvika. Wesikana. Tata totiwo kurara ikoko. Kurara kupi? Munhu unonzwa kuda kurutsa izvo. Kochi. Waita mudumbu. Kana mudumbu upi? Handina kumboita mudumbu ini but zvandaona uku. Eh? Saura wangu ane basa. Apo zvirema zviviri zviri pamba zvaari kugara nazvo. Ah. Chimwe chacho chatozviitira mukicheni. Apa saura ari busy kuda kunobikira tii kuzvidhotera. Chimwe chacho ibofu. Bofu. Mada kuenda kunoita weti kusimuka iwe nako toilet. Chibva kutoilet ichichi wakusvika chamama nhunzi dzitodhuma. Ah. Handifungi kuti ndine chandichadya ikoko. Ah, amai. Ko saka iye kuzviitira uyu haana kana action yaanoita. Hanzi chirema hachitofambi hachimuvhina ndambobvira ndaona kumuvha kwacho. Ukaita sei vana? Ah, mumwe wacho momzanza ne 19 19 19 19 va. Eh, vakomana vakuru vanotozvidhotera magumbezi. Mabhuruku. Saka vana ava vakazvarwa vakadaro here kana kuti urema hwakazongoya vakura? Hayi nezvakawanda ndozombovhunza ini because hii saura wangu ndowandikutonzwira kitchen yese kuti Vana vani? hanzi vasisi vacho vakashaika. Oh. Ah, ah, Hmm? ah, aiwa kana. Ana Mary, ana Mary. Ah, Unozvara iwe? Ndotonzwa kuda kurutsa mwoyo wangu watosimuka. Unozvara iwewe? Totadza nei kuzvara nei mwana nei mwana. Ukazvara mwana kana wachiwana nemadodo. Aire chinei munhu mukuru we. Yemucheche inonzi Wati waziva kuti uchazvara mwana akaita sei? Dei mamuriko mainini, dei mamuriko ini. Hazvinzwaro. Zvinonzi seka urema wafa. Hauzive pauri ipapa uchamuka mangwana wakaita sei. Asi urema uri upa musi kuuziva imi. Ungati munhu akagadza poto yeraisi. Ini saura wacho ndauya nafanira kundibikira raisi kane chii. Chimwana chacho chakati hamudyi pano chakuitira tsvina mukicheni. Kunyange zvakadaro mwanangu, urema hausekwe, hakusi kuda kwavo. Vanotoda kurarama vaine makumbo avo, vaine maziso vachiona. Saka iwe wambomubvunzawo here sahwira wako uyu kuti chii chakaita kuti vana ava vadai so vakazvarwa vakadaro here kana kuti? Haini zvakawanda ndazombobvunza ini because haa hazviite ini uye munhu uye achiri musikana kana. Asika saka kuda kuti ukaona uchiona kuti iye ndiye ane dambudziko rakadaro kureva kuti hakuna kamwe munhu anokwanisa kubatsira vana. Aiwa variko variko uye ungambomusiya wasununge zvese zviri matupa munhu wani. Kana mwana mudiki anenge aida kumbofarawo. Anongonofara kachivasiya avabikira kava Apaonda hanzi kumbofara. Vanhu vachoti ndatosiya ndatomudza plan yekuita. Wamuudza kuti Aiwa anombosiya ukazvirema zvinofana kubetsera umu. Ah, Mary mwanangu. Imi kanganiko muchinzwa kuti chirema chisina maziso chabika. Mugoti apa musika apa moto uyu chobika. Ah. Mumwe wacho anenge akatongogara anosika mapureti. Kana kuti munhu mwana angoita basa ai. Mwari havafari nazvo izvi mwanangu. Zviri nani umuudze kuti anobatsirwa kuwelfare, zvitori nani pane zvawataura izvozvo zvekuti abatsirwe nezvirema kuita basa. Zvinoshanda sei zvakaremara? Aiwa inini chandakudze ndechekuti pane bofu. Bofu ye bhozi rine chimuti rinofanira kufamba chienda kuchibhedhlera. Then ichi chirema ichi chisina makumbo ichi hameno chezvo chakangoitawo chogarawo pasi chosika mapureti. Kubetserana naye. Ini ndapedza mabika iko ichi. Apa zvekudya chimbomirai. Ah, zvakaoma ndati. Avo vanogona pakundigezesa ndakunzwa zviri nani iko zvino. Handisiya. Asi hamuna kundi chakabhurugwa. Bhurugwa rako rariri kuti shoti remukati iro ndoro rakanyanya kusangana. Usinzwe zvakanaka here sezvakanaka. Ndizvo zvaita ndizvo. Kusuwa suwa kudaro hanzi kuone mwana. Hapana zvangu. Ndingofungawo zvangu pfungwa dzakawanda. Zvino ukada kufunga nezera rako iri. Ha? Ndadii mama? Ndoda mvura yekumwa. Enda ndochera kana iwe Ruru mwana wangu. Enda ndochera mvura. Simuka wega unochera mvura kwa Ruru. Zvakatanga rini zvekuita sei kwewe? Uri sei wachibva watonyarara zvako kuti zi. Nyarara zvako. Simuka unochera mvura kwandina nguva iyoyo shamwari. Simuka toni. Simuka, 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 simuka unochera mvura. Iwe odza nyarara zvako, nyarara. Unondinyadzisireko odza iwewe. Panouya vaenzi vangu oita basa rekuzviitira pupu. Iwe ari kundigumbura hausi kuona here we? Eh? Sorry, sorry kuita seko konongoti sorry mama. Ndokumvura here kwauri kuenda nhai Ruru? Uyu mwana uyu zvitomuita seiko? Iwe Ruru, ndokubhaketi here koko? Uri kubvunza inini manje kuti bhaketi riri kupi? Iwe mama kuita seiko konotaura kuti mama iwe? Nyarara, ziva zvekuzviitira pupu wakagara ipapo. Zvino rwendo runo unondiona. Unondiona unonomutsa ame yako vhiniya kumakuva uku. Uri kuzvinzwa? Uri kuzvinzwa here? Ndichatorwara nezvivana izvi. Aiwa. Tandiona zvakadaro ini. Usamwe mvura uchirasa rasa ka ipapo. Iwe Ruru. Ha? Ukurasa mvura noko. Kurumbidzo tora chikorobho. Enda tora chikorobho. Enda zvako. Enda tora chikorobho. Chupiti yemunhu. Izvi vana ava. Aiwa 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 sana mbona zvakadaro ini. Sanda sanda sanda. Mama ten. Sanda. Aiwa aiwa aiwa. Ha. Sana mbona zvakadaro bai. Mutoro waipiko? Ha? Ngozi ipiko yandikuripa nezvivana izvi naizvi? Ah! Iwe nyarara iwe. Nyarara. Chii chaunotaura ipapa? Chii chakaoma? Ah, mama, hasi ru adonha here panzou? Ah, ati adonha here ru? Haasati. Haasati adonha. Ukuzvinzwa? Hangarase rase mvura kamba mandakorobha umu. Harase rase mvura. Ada kukorobherwa nani? Asi andiaone here mama? Eh? Andiaone. Iwe haupo here? Haupo. Iwe hauone here iwe? Hauone here? Tikurumbidza kupindura uone. Asi andinokwanisa kuita. Ah, iwe ka iwe manje uchaita. Uchakwanisa kuita wazvinzwa? Fuck off man. Chii chakaoma? Chakaoma chii? Dairaka chiiko chakaoma chaunotaura iwewe? Handikupi here chikafu pamba panapa imi hamudye? Mama ndatuta. Aiwa, shamwari ini ndikuda kungoona mumba mangu makakorobwa zvekuti wachishaya wadii wadii ndikuda kuona pakakorobwa apa. Tutsvage mundipe. Ana atsvage inini manje ndisimuke nditsvage chikorobho. Ndikorobho chirapo nditore ndikorobha. Sumuka 20 vaenzi vangu vandoiona mumba muno mune tsvina. Haiwa ndisati ndamboona zvakadaro ini. Handisati ndamboona zvakadaro. Haiwa iwa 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 zverwendo runo. Haiwa iwa oh. Ha. Haiwa uyu ndo unonzi mutoro. Mutoro chaiwo chaiwo iwe isa chitsvimbo chako kumhani. Ndikandipinda. Haukwani here apa kupinda? Nhai mama. Haukwani here kupinda? Ah! Ukona undisembura mhani iwe. Ndandikorobhe mvura yacho. Enda nokorobha kurutidza cho. Masahwira angu achaya munomuona mba mune tsvina mba mandakorobha kudai so. Korobha zvako asi uda kutomboona kana drop kana. Ukuti mumu ukudiko taura ka zvandinonzwa. Ah? Chachinja cheko chaunotaura. Eh? Kuda kubatwa zvekuberekwa here? Kuda kuberekwa here? Ndikuite bhebhule. Ndozvauri kuda. Uchiita basa rekuzviitira pupu mumabhurugwa murume wamukuru nedzera rako irori. Saka chikorobho icho chokuda kuramba unacho ipapo. Endaisa chikorobho panze apo. Aiwa. Ah, Mwari ndiwo anoziva. Mwari kudii kwanotaura iwe? Mwana mudiki diki unotaura zvaMwari. Mwari unomuziva here? Kana Mwari unomuziva here unoti Mwari Mwari Mwari. Ariko kudenga. Ah. Tondibhowa. Ngaribvaruke bhurugwa iroro. Ndorounopfeka. Haugone kusumukira zvakanaka. Nemukumufu waenda kupiko? Ah, ndimbowatarisa munhu wacho. Aa, ah, ah. Ko mhofu ndo pamakagara? Mhofu ko ndo pamakagara? Eh. Fanzi kogara useri kwemba. Nhai mhofu. Ko hanzi kogara useri kwemba ndiri kukutsvaga expert kwese uko kuno muri kuite. Apa handichatsvagi murume wangu here nhai mhofu? Nditsvaga nenyaya yei yodonitsvagira. Ipapo pana ndatokanga maputi mbomo ndikati ah, maputi ekumbopani ko ekumbopani ekupani nezuro makaramba sadza nemaputi andakanga chaiwo hamusi kuda kudya pirei panyaya yei yodonipira maputi ako iwe panyaya yechi nhai mhofu nhai mhofu nhai mhofu kuita sei kacho ndozvawakadzidziswa kumba kwenyu kwawakabva iwewe ndozvawakadzidziswa kutora tumutemo tokumba kwenyu uko kutiunza pamba pangu kana mhofu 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 kudiwa ndozvamakadzidziswa kunzi munotouraya enda ikokoko enda kunouraya mombe dzangu dzandakabvisa panapa dzakanosara kumba kwenyu ana tete vako ana mbuya vako aiyedza kuuchirira nekurova tumhururu twenhema muchisare kumuzonogadzana dana kuti enda ikoko kutonouraya tonotswanya Manje da kukutengera 2 kg yesauti da kuti umutete nemwana iyeyo. Ah, ah. Nei mhofu. Ina ndakakumbira regero. Regero rokuita sei? Unondikumbira regero pakuuraya. Zvatoti zviri kundifadza, zvakatondijekera, zvakatondichenera. Nyaya yacho ndiomera. Otozvitori right 100%. Mhofu. Ndizvo. Ndinoita mumwe mwana mhofu. Mumwe mwana wekuita sei? Ini handisi kuda mumwe mwana. Iyeyi uyu ndo anga ndichida. Iyeyi. Saka ndozviita sei? Kuzviita sei kuita sei? Kuzviita sei kuita sei? Mhofu. Hey, kuitira akuitira mwana, akuzondoda mumwe mwana ndiani? Ndiani akuzondoda ndoda mumwe mwana panapa papangu panapa? Akuzondoda ndiani? Iyeyu ndo wandiri kuda, iyeyu. Hameno uchamuona kupi? Yadeuka yadeuka. Baba usataure zvaunoda iwe. Ndokuvhiringa wazvinzwa. Sorry mhofu. Pori pori kuita sei? Uchapabva pano haupagari iwe. Ndokubhejera iwe. Haupagari pano. Mhofu ndiregerere. Uchiuraya, mukuuraya. Ndomaona kuti ndiregerere mukuuraya. Hakusi kuda kwangu. Unombotembe iwe. Chaunonyatsotemba nacho chii? Hautye kuita abortion, hautye, hau, nyama yako haivhunduke, haivhunduke. Oye vana bwemwe mistake. Unoiziva mistake iwe wakaiona iwe. Wakatozviita uchiziva. Naiwo masahwira ako anenge achikufura zina. Ndichakupwanyai musoro mese. Mhofu. Ndichakupwanyai musoro mese. Kuti munyatsoziva kuti panapa ndiri ani. Handitongwe nemukadzi zverudzirwo. Mhofu ndiregerere. Handitore mutemo kumusha kwaratezvara woya wonditonga mumusha mangu. Handiitire zvakapusa kudaro. Mhofu ndiregererewo murume. Kukuregerera pakuita sei? Ndakatadza ichokwadi. Iyi haisi kuzopera iyi. Ndiri kuda hama dzako pano. Unyatsondiudza iwe. Bosi, haungati waenda kumusha kwenyu. Kudzoka pano wakusvika kutanga kundinwira doro. Kubva rini? Kutanga rini kumwa doro iwewe? Kutanga rini? Mhofu, manga manonoka kudzoka. Saka kunonoka kudzoka kwangu panapa ndokunokutuma kuti umwe doro. Ndainyanyofunga. Wainyanyofunga saka already pawakamwa iwe iwe iwe. Pawakamwa doro iwe iwe. Stress yakabva yapera. Yakapera. Mo mauraya. Ndozvamaida. Ndiregererewo mo. Kuva hapana chandiri kuregerera apa. Hapana. Ndati ndiri kuda kubvira tete vako mbuya vako kana zvichitobvira nevakakutumbura vacho ndiri kuvada pano yezvo kwezvo uchazonyatsoona ndiri serious uri kumboona ndiri kuita mafanizi pako ndakambokurova mbama wanika unoita munhu kwaye chiregai kudaro mhofu aiwa usanditi chirege kudaro ndaa iwewe uda kutozviita nyanyesti munhu munhu anoziva stereki mm. asi unomboedza kuti kunyarara hakuzi kupusa mm, sorry mhofu sorry mhofu kuti kunyarara hakuzi kupusa ndozviziva wakaona iwe wakati right mhofu zvaabuda pano zvaaenda anonoka kudzoka wakati mhofu aenda kumagirlfriend ndo zvakazara mudehenya rako hapana chimwe chaunofungira kunze kwamagirlfriend kubvira pandakakusiyira foni yangu iyi pane kana any girlfriend rakamboona payslip ndakauya nayo ndopa iwewe ndakakuudza pamba panapa kubvira ndichitanga kudanana newe kusvika ndirora newe ndakati mai mwana ndiwe uchava chikwama changu ndiwe uchave bhengi rangu sasozochinja papi iwe wakati orit ndariona tsaga rinondipa mari chaizvo chaizvo ndana mai nengana vekunext joko havapiwe mari nevarume ini wangu anondipa mari akapusa ndozvamai muchifurirana muchiudzana izvozvo zvenhema izvozvo haa manje mairasa ambuya mazvinzwa mairasa manyangira yaona manzwa yamanyangira ndo yaona manje ndati wangu uyu wamakadya ndiri kumuda Ndinyatsokwinya hembe dzangu idzi ndinyatsosuka zvakanaka. Hembe dzacho dzichipinda mumvura ndizonyatsosuka. Dzakarebesa maoko. Dzakarebesa style kama mazuva ano. Ndozvekutopisa zvacho ka izvozvo. Maplates yako mashoma. Mashoma here? Ah, mashoma. Kurwadziwa hangu nekuti ndangosuka maplates ezvinhu zvandisina kumbobvira ndadya. Ko zvine basa rei? Ah. Vadya ndevamwe wosuka ndevamwe here nhai amai? Eh, ah, hazvina kana basa. Hazvina kana basa. Ndiwe mwana musikana. Parege ndisuke. Unopedza zvamanje manje, mashoma. Arege tikusukirei, ani ndimi memi ngoti mabasa ese ndimi. Ah, ko ndiwe kamusikana pano. Ndinoti ngasuke here maplate iwe uripo. Hanzvadzi dzangu dzomboitawo kana amai. Ah. Ndopera kuti ndakangozvarwa ndiri wani musikana ini. Eh. Ndiwega musikana kwaunoenda hatiende newe unoenda wega. Unosvika unoona zvakatokumirira zvakatokura kupfuura zvekwamai wako. Mama matotanga futi pinzo dzangu dzekuroorwa here wedu wee. Eh. Pamaplate ipapo dzatokwana. Eh. Zvagara. Ah. Anzikwa namainini. Takuenda kuchechi Makutoenda? Eh, takuenda. Musina kudya? Aiwa, tozozviona mberi ikoko kabanga kunogona kubikwa. Kunogona kubikwa. Eh. Ko ukasabikwa modi? Asi munhu ari kuenda kuchechi ka anokarira kudya here? Handisi kuenda unonamata. Unofanira kuenda ka mudumbu musina chinhu kuitira kuti mweya mutsvene unyatsowana pekugara. Ah, oh. Vari kufasta mama, munganetsekane navo. Vanhu vanoenda kuchechi havaende vadyi. Zvatoziva isusu kuti vanhu vanoenda kuchechi havadyi. Vanotoenda ikoko votononamata vasina kudya. Ndo inonzi fasting iyoyo. Oh, aisi kwedu tinotomboenda, tinotomboita mapungu atinotobika chikafu tichitodya. Ai, ndinogona kubikwa. Asi ndati chemunhu ari kuenda kuchechi ka. Handikaende kazimba yakabhora siku. Ndinofanira kuenda musina chikafu. Alright. Kuitira kuti mweya mutsvene uwane pekuita sei? Svikisviki. Maibata. Saka tomutana mangwana handiti kwa. Regai ndifambe kuchiri kuchena. Ah, alright. Mungonamata nesu tasara. Aiwa tokunamata toonana mangwana ndifambe. Aiwa, Ivo zvakanaka. moms mungonamatirawo nemereji yangu mereji. Handadaenda kumurume ini. Ndaneta nekusukiswa ndiro. Ah, ko kwamunoenda kwacho hamunosuke maplate. Mutesi wangu akati achanditsvagira musikana webasa. Ah, musikana webasa? Ah, anototora murume zve kana usingasuke maplate.